Chabura zakanaka vadzikama safunde bata maoko ako wotaura nekuti nyamashi ndozuva rekuti matara kwapere wotarisa hope usiningirana naye bhonzo wari kuchema mukati medare kuti auye ndiye bhonzo wereketa ndiwe yako wauri chamuri yangu bhonzo taura bhonzo kuti ndiri pano kuburo teva matusi bhonzo ndaka wauri chamuri yangu bhonzo andina maka newe bhonzo ndakafira iko andina kubata mwana andina kubata mwana andina kurepa vazi kuti makateerera andina vakadzi vakandibata nengu yangu vakadzi vakawanda vakadzi vakawanda vakandibata nengu yangu vakandibata nengu yangu Goriati! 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 Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi erari mwezuva. Munotondera paya tiri munzvimbo yeMount Darwin, nhau yemapfupa. Pachitaurwa paya kunzi inini ndiri mumba umu ndomandakavigwa. Mhepo ikatsipikwa zvikazomira zvakadaro. Nhau iyoyo haina kupera. Munotondera zvakare nhau yatiri kukupai yekwamutoko yaB. B ari kutaura kuti maoko angu aya akachena. Asi mhanda achitaura kuti B wakandiuraya. Nhasi uno tiri munzvimbo yeChirumhanzu. Nhau ndiyo ndiyo. Munhu akapondwa 16 years ago. Nhasi uno kamhepo yacho zvakare yabata. Ichitaura kuti aiwa kaini ndakapondwa nevanhu vakawanda. Ndona uya tira kukupai zuva ranhasi. Vananya kuponda vacho vari pano. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguwa dzese muri yeZimbabwe. Tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level.
Zvara nhasi chiri kutora nzvimbo. Ndechekuti ndangozonzwawo kongonzi huyai kuno kumhiri navana sekuru vachitiwo. Takati tichifamba mukati medunhu tikangoona pamwe patakanoona. Saka patakanoona ipapo paive nechikumba nebanga nyuwani rakanga riripo rakanga rakabaya chikumba ichocho. Inyuwani banga iro. Saka ndikati kuzvinomanje tingadini zvikanzi vati chiuyai tidini titaurirana. Saka pane zuro takadini takataurirana hedu tikawirirana. Asi tawirirana ngoti takataurirana hedu tikawirirana. Tane kuchimbidza vanangu. Ngatitende kuchimbidza vazukuru. Ngatifambei muzukuru, hei ngatifambei. Ndinonzi Debra Matsvaire.
tiri kuno kwa kwa chichuru manzu mu village 3 and tamusabu nyairi po yakamira se nyairi pano nyaye mukomana no Ismaili akapondwa mugora 2008 saka takazongona na sekuru vongo teka era vakata pane darira bata tikazongotodanona na sekuru tisingatoziviwo saka nasi pakupa kuti pakuripwa kwaSmaili nengozi yaSmaili saka hapana munhu akabatwa nemhepo kuti muzoziva kuti uya akapondwa ndopa tiri kutaura kuti pakaba pane munhu akabatwa nemhepo pane anasekuru pavaifamba vachitekaira pane pavari kwanzi vanasekuru vakasvika opa vakasvika vakabatwa nezvakavabata vanasekuru vanakendi vanonzi vanakendi vabatwa nezvakavabata zvakabva zvavadhonza zvavadhonza vari kutani takapinda matakamatare matakapinda vakatani takapinda tikapinda mumvura vakabva buda neshamu yavainzi vapiwa naSmaili vapiwa naSmaili vakazoona kuti dupa panzvimbo iyoyo pai paine chikomba chaichinja chakabayiwa irwa banga saka babanga emune akanga akabaiwa nebanga anonzi amaisimba vakabva vazowirawo pasi ipapo pavakanga paine chikomba ichocho vaibva vatanga kutekanza vachikambaira svikavasvika kupika vakaendeka kunobatsirwa nanani nanaasekuru saka munhu acho takangozva todani chinzi maisimba vaiva vakudi vakubudirwa naSmaili vanzi vakubudirwa naSmaili ndopa takabva tazodanwa isusu vemhuri yekupariro bva tazoenda tikanoenda kanozvidi tikanozvihwira zita rangu ndinonzi Simon Sibanda ndini mhosva yatakapara yakadai kuunganidza vanhu pano asi mhosva iyi yakazobuda kuburikidzana nasekuru ndinanga ndisingazivi kuti pane mhosva nokuti bhuru wangu achifa takati mushonga asi vanasekuru pavakazouya amai vakabudikwa nezvo zvakavabudira vakatsanangura kuti aiwa kufa ndina kufa nemushonga ndakafa nekurohwa zvechokwadi maoko anga aiswa pamushakabvu maoko aiswa pamushakabvu saizvozvo mushakabvu anga ane nhau yanga aita kuti anga abata mwana wangu saka maoko akaiswa saka kuti akazomwa mushonga akaurawa nemaoko ndopatatisingazivi kusvika pari nhasi zvazosvika ipapo pazvasvika apa ndo nhau yandinayo ndoko aka uraya wacho mupenyu akafa akauraya semunhu akabatwa nevanhu vakawanda saka akauraya kuti azikamu kuti akauraya ndeuyu asisi asati zvaabuda kuti akauraya akaisa rugoadisi kuziva munhu akarohwa nemaoko akawanda taura zvakanaka mhaka yakaitikira mumusha mangu kuti uyaigara mumusha mani anga arisawira wangu ndaigara kureva kuti mhaka yakaitika yakanangana nemusha wemuchinda rume uyu sandizvonai asi mhaka yaitika yakanangana nemuchinda uyu yakanga ine vanhu vazhinji vakanga vaisa manja pamusoro pemuparari pamusoro pemandiwa kureva kuti mhepo iine kuuya kwainoita nekuhwereketa nekutaura kwani kuuya kwairi kuita pamusoro peine pairi kupoteraasipasinei asi pasinei neropa remuchinda rumeanaaroume uyu anovadonyakuteregwa nemhepo iyoyo mandiwa ndodarira ndinaro ndodarira ndinaro kureva kuti chikamu chandave nacho panochikamu chandava nacho pano ndechekudana mhepo yemufi ndechekudana mhepo yemufi pese payakaparadzwa yayo chitaura pese payakaparadzwa panova payakaparadzwa panova ndo payakaurawa nepairi kubva nhasi uno nepairi kuda kuzogara nepairi kuda kuzogara kana yabva mukati medare yemusha kana yabva mukati medare yemusha revairasiva ndava revairasiva ndava na bonzo nekuti mhepo iyo pachayo mhepo iyo pachayo yakatobata hamba utare yakatobata mota yake nasi uno haisi kutekaira nasi uno haisi kufamba haisi kutekaira haisi kufamba nengari dzaanoda kuti haitekaira nenguva dzaanenge achida kuti iyo ifambe zvapa jambwa munyama rushavashava zvapa mhepo munyama rushavashava zvakapa kuti chero nemwanasikana wake zvakapa kuti chero nemwanasikana wake anova mukuru anova ndee mukuru akasvika pakupararikwa akasvika kufigwa nemwana sika mukoma mwana wake wakaita mwana uyu kufa kwakaita akanga achitogwa naSmaili anga achitogwa nani Smaili anova ndomufi anova ndemufi achipondewa achipomegwa mhaka achipomegwa mhosva nekuti mukaranga uyu nekuti mukadzi uyu
Anova ndo akapara dzira mwe akaura ira mwana ndo akanga achifira ndo akanga achifira odzoka musha oti odzoka musha oti ndo mukaranga uyo oti ndiye mukadzi wangu nekuti ndiye wandakafira nekuti ndiye wandakafira wandiwa muchinda wandiwa muzukuru zvapanhasi unojambwa munyama bwere vakatumbugwa na vakatumbugwa nemuzukuru zvapajambwa munyama panyama neropa pamuropa nenyama yake Ndakafa ndichidhonzwa
Ndiyo inzi. Papi pari kusangana na smile yo pakudunza ningo mzikuru. Ndiyo pari kutakona tate guru. I'm sorry, Vedas. Takawanda, mawoko akabata Smaira akawanda. Uye zvine nino ndaivepo. Sezvinhu zvakaitika kare. Ndaivepo, handina zvandingaramba nekuti ndaivepo. Tisunungure vana sekuru. I want to take a Vataura waka gwina nengwa. Deni ndaida kunzwa kuti ko imi mo vairi ndepapi pamaka participate ipapo. Musore vedare, pamusore vana sekuru. Ini ndini my friend. Ndini maive mwana vakonzesa nauza dai kusvika pano. Rari gore ra 2008. Ora kugano pera. Mwanasikana anga ine 4 years auda kunovavarira 5 akaenda kumunin'ina wangu nemva ati ndabatiwa ataura kuti ndabatiwa nomva baba wake vaitwa varipo nomva tasvika nomva vaudziwa nomva taudza vavakidzani vedu vatatina ivo vanga vakatomuka kuri kuseni vakati mainini ndigere womusoro mangu ndoda kuenda kunotsvaka basa kwa chief ndobva ndatovagira musoro nereza nomva vaenda kubasa kwa chief mwana nomva asozara kutaura nawo yake nomva ateverwa nevakamutevera asi baba ava vana kuenda vakatevera ndevamwe vanga varipo panhawi nomva vavatevera nomva vauya nawo vasvika mukati memusha vakasvika vakapinda mukitchen vakagara pabenji vakati bonzo ndinokumbira umwe wangu usandirova nekuti ndanguri ndabvirira kudini kurovi wasaka usaramba uchidi iwo uchirega kuti ndirova one kuti ndanguva ndanzwa nekurova zvadero nomva vava mwanangu waterera muzukuru iwa vacha Sandy Zerevan, Sandy Zerevan, now, Uvanam,
Matare. Vanangu. Tererai vazikuru. Vanangu. Tererai vazikuru. Tizere pano pamatare. Tizere kutenderana here pakufamba. Pakufamba. Pane pamwe chete pandaramba. Pane pamwe chete pandaramba. Kuti muhwera akahwerekera vandabatiwa. Ataura akatidabatiwa. Ari kuramba chero ene muhwera chero ene. Ari kuramba. Ari kuramba. Taiwa. Kuti aiwa. Chiwereketa magogo chino panda siro kuti muhwera kuti muvyaramba taura muzikuru muhwera ana kuverekata kuti ndabatiwa mwana wako iwa ndotaura kuti ndabatiwa vai taura muzikuru zvadero vabatiwa apa pakamira sei mwana angu nekutaramba ndondedzera muzikuru zvadaro nomva tazogara isusu Tazo ava nova vatorwa nemapurisa nova vaenda kulala panzi. Nova vanovharirwa kusvika baba Bridget vaendewa kupostmortem. So vakadzoka ndomusva vaburitsiwa. Naudzese dziri kutaurika kuti vakanzi vava vakadonzwa nengo takatozvinzwa nevanga vari kuno kunhamo isati nakwanisa kuya nengo takati tisuta paramhosva tinganowirirani. Zvadaro vana sekuru nova vazouya mukati mejimbo. Mutsatine makanzi muri kuvadzwa nevanga vari kuno kunhamo nekuti nidare ndiri kuzvitaura zvakare. Nidare ndiri kuzvitaura. Kuchemwa nemufi vana kuchemwa nemufi anova ndo akapara anova nde akapa ndizve here ndizve here mandiwa apwere manje kumatare maoko kunakate wereketa mwanangu chenga beti zvadaro isusu takazofamba woti chida kuzvibetserera pamhuri yangu nova paita akaita muteuro wake Nomva ndakumbira banga kuna mai avo. Nomva uya pano mwanangu. Uya muzikuru wakakumbika banga uya. Uya. Kugama. Kugama. Zee. Bye bye. Aiwa iwa bomira kunda kudanje kudana ama ndo kudanje kudana vati wedzene mvura mvura baba ye kanda kudanje kudana ndizvunyengera chimbwena enda ndiremo enda mashaje kutenge chimbwena iwe enda ndizvunyengera pano pamatsada ati ipano kanda kudanje kudana nguva yako ichasvika ndakudana enda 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 chimboenda iwe enda iwe iwe chimboenda iwe Jesus ansukuda pano ansukunyengerera nokama newe anau tsavira newe chimboenda siana naye siana naye vashe vashe woi mukaiwe chimboenda enda iwe ndisukuda pano zvinoruma wereketa mwana mure mwe chiwereketa Kutenera mwana omtema. Kutenera mwana omtema. Hauna matare sane vana, hauna matare sati zona, une zvinai. Hasisi zvichaisha. Hasisi zvichaisha. Tikachenjera kana kungwara. Tikachenjera kana kungwara. Inau yambuya nehanda iyi. Inau yambuya nehanda. Vano ziva zvakaitika. Vano ziva zvakaitika. Gore iroro makorada rika. Gore iroro makorada. Kureva kuti mhondoro ndoiri kutungamira matare. Mhondoro ndoiri kutungamira chii. Dai ziva idzo dzimhere. Ziva iri kuziva idzo dzimhere. Dai mhere dzai ziva. Dai vira zvikuru. Saka yatakutsvaga yavaipi yatakutsvaga yavaipi vakutsvaga kuti vazorodze vakutsvaga kuti vazorodze ivo varidzive kuparigwa ivo varidzive kuparigwa vari kudakara kuti aiwa tinobvuma kuti aiwa isi tinobvuma yatosvika muna mai varo zuva yatosvika muna mai varo zuva tikotaura nhau imwe ndingotaura nyaya imwe chete hataitonga kutaura kwenjere kana kungwara kwomunhu kutaura kungwara kwemunhu tikutaura pamusoro pamatare aya matare aya matare makore mangani komusina kugadzirisa nyaya makore mangani kovabe manja kumatare kwa Nyangu kuti vanangu
Zichireva kuti vazikuru. Pane dara. Sandizo here. Sandizo here. Vano vando vananya kufirwa. Vano vando vananya kufirwa. Vari kuchema sotsi. Vari kuchema musotsi. Pano pamatani. Tipane pamatani. Hatina kuvinga norondo. Hatina kuvinga norondo. Vananya kuuraya. Vananya kuuraya vacho. Vatekera vauya. Vana vatekera vauya. Pano padari. Pano pamatani. Sakuda kuti dare rifambe negwara. Tifandare rifambe negwara. Nakanaka mukati medare. Zvakareba mukati medare. Chikone kuzorodza mufi. Chikone kuzorodza mufi. Atangire pamwe. Atangire pamwe. Atange ega. Atange ega. Enda kunova ndoko anoti. Noenda kunova ndoko anoti. Ndokumwe kwakaurayiwa. Ndokumwe kwakaurayiwa. Ndokumwe kunova kunogara. Mabanza vazikuru. Zvireva kuti sekuru vari kutaura kuti zvichibva apa zviri kuenda kune kumwe kwakadi. Kureva kuti yeni pano vana. Zvichireva kuti yeni vazikuru. Handina kuuya kuzonyaradza mufi. Handina kuuya kuzonyaradza mufi. Ndauya kuzomusuma. Ndauya kuzomusuma. Aiwa hongu. Aiwa hongu. Wanga uri musha wakabhodzo. Wanga uri musha wakabhodzo. Asi chibuda. Asi chibuda. Tiwa tarira nhora kakurova ndizvo. Tiwa tarisa iri nhora kakurova ndizvo. Yembe dzako ndeidzo. Yembe dzako ndidzosi. Asi akakurova ega. Asi akakurova ega. Sezvo waurekete iwe pachako. Waiwe uchitaura iwe pachako. Wakati ukati. Wakati ukati. Ndoda makumi mashanu. Ukati ndoda makumi mashanu. Ndani ujeku mwanangu. Ndani ko. Asa akadaiwa kwete. Akadaiwa kwete. Ngatidzi dzakadai. Ngatidzi dzakadai. Asi kubuda mukati memusha wabhonzo. Asi kubuda mukati memusha wabhonzo. Asi bhonzo ndakuremedza. Asi bhonzo iwe ndakuremedza. Ndione mwana. Nekuti iwe ndione mwana. Anova nezita. Anova nezita. Rikudana kusvika ndaparara. Rikudana kusvika iri nyapa. Urikurambe here kana urikurambe. Vai urikurambe here kana urikurambe. Tateguru ndirikuvhuma. Konaiwe mzikuru kati. Hongu iwe mdarangu kuchenesa. Hongu iwe mdarangu taka kuchenesa. Mawako akwa haya. Mawako akwa haya. Maviri. Maviri. Ari kusangana papi kwa nasimairi.
I'm going to go to the house. I'm sorry. Pamsoroi, Pamsoroi, Abelik, Pamsoroi, and a secure. In the Mauko Angua, I put an asmai. But with Nakaisa or Manch, an asmai. Paninguaki Manjo, Manjo, Guru. Pachirongwa chatakupai muzora nasi chatisiane nezvimwe zvirongwa zvatinosikupai nekuti nasi uno vananya kuponda vari kubvuma kuti hongu takaisa maoko edu ndofunga mambonzwa tete vachiramba kuti aiwa ina ndambogwina nengo ndozvaitwa kana beef tachiti maoko angu akachena asi mushure mekunge vamwe vavo vaive na wataura kuti aiwa kana mabedu ko hauna kuzviita here izvo zvabva zvabuda pachena vakazo Petsero wa kutaura kuti chokwadi ndakazviita. Ndonau yatangati inayo muzora nhasi. Naizvozvo chiramba chikupai zvikamu nezvikamu zvenhau iyoyi kusvika tasvika akumagumo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanga kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambonana, ticha zonana, niremwe zuwa, amatsangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakambonana, ticha zonana, niremwe zuwa, amatsangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe maki we mkaranga Iwe maki we mkaranga Iwe maki we mkaranga Oh, my God.